One simplex, ove huru vanu vakuru ndina boskeni crispy. Apa unotakwa netuma coats pasipotoro unoda tuma tots otozviona se unopedza masports 2 minutes otitine coats. Aiwa kana wadhakwa unoboha sawira unoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kana wadhakwa unoboha sawira unotoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kakukachakunzira jambwa kasi wasanganisa maraksi nekambwa ndosaka pamadhiri gozha uchijambwa unoita vanhu vakuone kunge pambwa saka miro zvekudhakwa wakungowanza kudzengereka kungotsvuta wansipi wakupengereka wakuona nyika yese ichitendereka totokumutsa kumakuva kunge andateka. Kana wadhakwa unoboha sawira unoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kana wadhakwa unoboha sawira unotoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa. Doro rinoda madhuzi nemadhonzi kokucheneruka fesi sewazorwa ponzi kana mene dzedu hona wakutsika konzi uchivhiringiza uchikumbira emasconsi unoti zvimbisa zviya zvekuzorwa slonzi uri imwe mbeu bvunza tigonzi haikona kuda kubhiyevha sezvinonzi mire zvemafani zifanike Mr. Bonds. Kana wadhakwa unoboha sawira unoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kana wadhakwa unoboha sawira unotoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kakukachakunzira jambwa kasi wasanganisa maraksi nekambwa ndosaka pamadhiri gozha uchijambwa unoita vanhu vakuone kunge pambwa saka miro zvekudhakwa wakungowanza kudzengereka kungotsvuta wansipi wakupengereka wakuona nyika yese ichitendereka totokumutsa kumakuva kunge andateka. Kana wadhakwa unoboha sawira unoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kana wadhakwa unoboha sawira unotoboha kana wadhakwa unoboha unodena zvekusvika pakurohwa kana wadhakwa unoboha